Tinokukwazisai hemhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri Mashonaland Central Province kuShamva muWadzanai Township Katiyo Street ndo kwatiri uko kwaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza zvikuru. Munotondera paya kati chikupai nhau yemukadzi akabaya murume wake nebanga kumhondoro. Mukatondera zvakare chikomba chakaurawa zvakare nebanga atora mudzimai wemunhu. Nhau dzekuurayana nemapanga dziri kuwandisa. Nhai vemitemo muripiko? Nekuti kana zvitiko zvakadaro zvakuitika pakutoratidza kuti pane something chiri kuleka somewhere. Nhasi uno tiri muno muShamva. Tisati takupai chirongwa chezuva ranhasi, ndoda kukuzivisai zvakare kuti munzvimbo ino yeShamva muWadzanai nhau dzakawanda dzatinofonerwa chinzi kune vanhu vabayiwa nebanga, kune vanhu varohwa nemabhemba. Vakawanda vanhu vakatombotifonera tichikundikana kuuya kuzoita nhau idzodzi, asi ningati stage yazvasvika izvi haina kumira zvakanaka. Nhau iyoyo inoda kugadziriswa nguva iripo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai titaureka nehama neshamwari tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti murume uyu azosangana nerufu. Ivan Chatambarara. Ndotara kuti mufi anonzi Markebo muzukuru wangu. Ndakanga ndiri patiperari paBhawa ronzera makurofa. Ndanjimwa doro nemafriends angu. Patainwa doro bye pakazouya shamwari yangu. Chibva svika pandiri bva ndita shamwari muzukuru wako kunetsa nechi nevanhu panza. Ndipo pandakabva ndashedzawo mafriends angu. Ndikuti amaranzi burida kuti achi noise panza pakurwiswa nevanhu. Ndipo pandakabva ndabuda ndamuti ari kupi. Zvakanzi ari kusero. Ndipo takabva tabuda tichimhanya nomwe wangu tichinosvika kwanga ari wego. Bva asvika bva nditi sekuru ina achirwiswa. Ndati angu achirwiswa nani? Zvakanzi ndabayiwa naJB nakudzi. Saka inini asizoto vanhu vandibayire. Da unonzwisisa nyaya ipi? Iwe kuti vandibayira nyaya iyi. Ndipo ndikati hapana chakaipa. Chibva tatanga kuenda nini nemafriends angu. Patakaenda tinosvika paBhawa bye. Tanomira hatina kunge taona vanhu, asi vanhu vakazobuda nekuchechi kuroma wakawanda. Zvokuti iye ndiye akakwanisa kuvaona vanhu vaiva vachiuya, kwose vanhu vanga vambonetsana navo. Inini handaikinge chandaiziva, kwose ndakaramba ndakamira. Saka nekuzomhanyiswa kwakaita, ndipo ndakaona vachimhanyisana. Ndipo patakazotanga kuteerawo. Iwo wakapinda neimwe direction. Ini saka patakamhanyawo neimwe direction, tichida kunoona kuti vanhu vamhanya sei. Tikabva tasvika kumberi bva tanoshaya kuti vanhu vaenda nekupi. Ndipo patakasvika kuseri kunonzi kune chechi iriko. Ndipo patakasvika bva tamira. Ungori usiku, ndobva tamira kudaro, saka kwakazoya mota ichifamba ikoko, saka ikavheneka kuzasi. Ikoko ndokwanga kune vanhu. Saka mota ikavheneka ikoko, kwakabva kwabuda varume vanga vari 4 vachimhanya vachiuya nekusati kwanga tiri. But pa3 ndo wakaenda nedirection yawo, 1 akaenda kusati kwanga tiri. Aenda kusati kwanga tiri. Ndipo ndikabva ndati wamana zvinenge zvisamira zvakanaka, bose atadaenda bomba. Kuti zive kuti munhu amhanya uyu aenda kupi. Zvakunetsa kuti zotaenda kupi. Saka isusu kwabva vanhu ndiko ngatiita sei? Ngatiende iko. Ndipo ndikabva tatanga kuenda ndichimhanya kweko. Tichinosvika bose kwanga nemwedzi. Tichinosvika panzvimbo yeyi. Ndipo ndikasvika ndichinoona munhu akarara. Mafoni yake ari kumusoro kwanga ari ichiringa. Bose papa phone touch nekambudzi zvichiringa. Saka pandikanomutarisa ndipo ndikaona muzukuru wangu ndiye ari apa. Asanga akabayiwa. Akabayiwa bye. Ndikatanga kumutaudza. Angasakwanisa kana kutaura, angasitotombotaura. Asi chinja akazokwanisa kungotaura pandiri, bose ndakasvika ndamubata chinomuradzika makumbo yake kuti aite straight. Asi shoko raakakwanisa kungondudza akangonditi sekuru ndigonyai gumbo rangu musandirase straight, itai kungorigonya gumbo. Asaitaurira pasi. Ndo shoko raangokwanisa kutaura neni. Tapedza kudaro ipapo. Ini ndabva ndatanga kutsvaga help. Ndipo ndakazofonera munin'ina wake. Anzi aize kulungisa. Shamwari panapa ndiri kunokutipera. Itomhanya zvesu akunomira zvakanaka. Mukoma wakaita abayiwa nebanga. Ndipo akazotanga kuya achimhanya. Achinosvika bye. Ndipo tatanga tamusimudza. Ndipo amubereka. Tatangotanga kutraya kumhanya naye. Tichida kuenda paroad tinotsvaga transport. Tikwanisa kutakura munhu tiende nekuchipatara. Tabva ipapo
tanofamba vaona kuti pana pasukita hapana kwatiri kuenda. Ndopandakabva ndamhanya ndotsvaga mota kuroti ndichinomhanyawo iye achizosiya munhu pasara munhu ane mafriends angu vangari apa. Ini ndichinotsvagawo mota. Mota achibva ati munhu ndakaona wangu ini munhu wemota handizotaura hangu nezita rake. Pandai ndizokwanisa kuzobatanidzirawo munyaya dzipi idzi dzinonetsa. Ndopa ubhuru wangu ndopa akabva amhanya pasina time akabva aonawo munhu anga ane mota ndobva auya naye asvika naye papai ndopa takabva tasvika vanotakura munhu wedu anganga abayiwa tichibva taenda naye kuhospital. But tinosvika kuhospital zvanga zvakaoma. Vanga atoshaya panga pasina zvatinotsoratidza kuti pasina munhu. Asi munombonzwa chikonzero chekuti sei vakazosvikira kunetsana? Pachikonzero ichocho pane munhu ainzi madzibaba munhu akanga naye akanzi akatanga kubayiwa ndichinzwawo nevanhu vangu pakutaurawo kavakazongoitawo. Madzibaba wacho ndowainzi akabayiwa panapa. Ndonzi Isaac Lungisani ndogara muno Shamva. Wadziwa nechitika chakaitika chekuti chekura kwatwa mukoma wangu ukauraya vakomana vaita zvekuti vanenge vaida kuti vabatane nevanhu kushanda but vachiita zvekutsvaga goridhe. Asi mukoma wangu vaida kuzvishandirawo pachezvavo vasingade kubatana nemagrupu evanhu. Saka vaingomanikidza pamwe pacho kuti ngatibatane tishande tese. Saka ivo vachingoramba. Saka vaida kuti pavanenge vachishanda vese kudaro vanenge vaida kuti vachizovapa mubhadharo kuti tokupaiwo mari yakati izhinji vachitora vari iyo. Saka ivo vairamba vaida kuzvishandira vari voga. Saka ndarwadziwa zvikuru nekurayiwa kwaita mukoma wangu. Nokuti inini ndakatozongomutswa ndakarara vachinokwanisa kukavha bhodhi yamukoma wangu pavakange vaurayirwa. Tichikwanisa kuvatakura vatori mukoma vachitogomera ndimhanye navo kuchipatara. Ruzhinji hapana vakwanisa kuchivabatsira panguva yacho iyoyo. Kusvika inini ndatozosvika munin'ina wacho kusimudza nokumisa kumusana kumhanya naye ndatadza kunatsosvika parodhi pandaikwanisa kuona mota yekuti ndikwanise kuti vaikwanise kuenda pahospital. Sindakatozomhanya nerubatsiro aiva nekaravhani yake aironzani yakakwanisa kundibatsira inini kuti ndikwanise kusvika nemunhu wekuchipatara. But takasvika it was too late. Tasvika achiswa padrip but akatozosvika tinatsoona munhu achitotandadza akutonatsoona kuti akutofa. Takafira pawadzidza naye hospital ndorwadziwa nevakomana. Akanyatsobayiwa pai exactly? Komana we akabayiwa wezvemapanga mangani? Akabayiwa paruoko apo, akabayiwa pambabvu, akabayiwa futi paruoko apo, akazobayiwazve pasaidi peleft gumbo rake apa tari madrip cuts. Kuti waitonatsa kutoona kuti waiona zvinhu zvewhite. Pandakasvika hana kunge ndichikwanisa kuona kudai asi ndakakwanisa kuona munhu akazara muviri wese neropa zvekuti panguva yandakasvika hapana akakwanisa kunge achimubatsira nokuzara kwaanga akaita ropa. Saka inini ndii ndakatozomubatsira sezvo ndakanatsa kuona kuti mukoma wangu ndakamisa kusana ndakamhanya naye. Saka tasvika kuchipatara akakwanisa kunge akuvharwa nacho yekuti ropa risange chibuda but ranga ratopera kubuda ropa rese. Akuratidza kuti munhu anga asina ropa muviri bhosi anga atotota nyange hembe dzake dzisi dzakatozara ropa. Inini wacho dzandakatomubereko wandikaita ndakatozosara ndakatozara ropa. Saka madrip cuts emapanga aya anga akatokura zvisingaite makatsi aya. Asi ndakatoona chinhu chakazonyanyisa pamakatsi ayo rakange rakakurisisa riri nderepasaidi pano. Ndorakamukwanisa kubudisa ropa rakawandisa zvoti manesi ndakatozokwanisa kumubvisa trouser rake kuti wakwanisa kuzoona kati iyoyo. Ndokufa kwaita mukoma wangu nekurayiwa nokwaita mukomana nawo. Mukomana uyu asati afa akashedzera kune shamwari yake yaishanda naye asingade zokuita zvemagrupu. Akafonera munhu akataura kuti ndaurayiwa naJB nakudzi. Zvino vamwe vacho vakanga vakawanda but vakanga vane mapanga. Nokuti mukomana akazenge abatwa nepolisi anzi JB wacho. Banga rake takatozotaurirwawo nemawitnessiwo nevanhu vaiona zvaiitika. Pakange pakazosvika polisi pamba pacho achibatwa pakaridzwa 4 mashoti
ichibatwa ipapo but banga wakanga wari hwiga mabhanana but takazorwanazve banga riri pamusoro petoilet banga rawakashandisa racho. Saka nyaya iyi haisinyanya kundifadza dhoketi racho hanonatsoona ranga rakanyorwa kunzi kudii nemapurisa. Saka ndakazosvika zvenhasi polisi ndichitonzwa kuti mapurisa atonzi aenda kukoti. Chisinyanya kundifadza ndechekuti mapurisa haana kunge achindizivisawo kana kundiratidza dhoketi racho kuti chii chakanga chaitika, sezvo nenyaya yacho yakangoitwa nemapurisa chete, havana kushedza wehomicide kuti vakwanise kunge vachidisciplina munhu achikwanisa kutaura zvakange zvaitika. Akangokwanisa kungotaura kuti ndakatemwa nechidhina ndichibva ndadonha handinazonyora ndichaziva, zvichiratidza kuti munhu anga neuchenjeri hwekuda kuvhara umbowo. Asi zvekudaro ndakaramba ndichara nemapurisa ndichitsvaga kuti ndikwanise kunge ndichitsvaga umbowo hwacho kuuraya kwakaita mukoma. Banga rakashandisa ndakariwana ndatoudzwa nevanhu. Mapurisa aindiudza kuti zvaunenge waudza tifonere, ndichivafonera tichienda nemapurisa takanotsvaga takangowana banga iroro. Saka asi chinondirwadza ndechekuti mapurisa haana kunge achindizivisa kana kundiratidza dhoketi racho kuti dhoketi redu rakamira zvakadai, tanyora zvakadai zveumbowo komana. Uyezve nyaya iyi inosvitswa mumakomano homicide wekuti wamukwanisawo kudisciplina munhu kunge achitaurawo chokwadi. Mapurisa akanga ada kutonge achidhifenda kuti munhu hangasi akatotemawo nechidhina, asi anga ari munhu akamenshonwa nemufi asita afa, achitaura kuti JB nakudzi, vamwe vacho vainzi ana Lee, vamwe vacho mazita acho handisina tsakuziva but vakomana vakabuda vakabata mapanga vanga vari pa4 vanga vari po4 vakabata mapanga. Banga racho ndakatori papolisi ukatoriona banga racho. Saka nyaya yekundirwadza noti polisi haisi kunatsa kundisa nyaya iyi nemazvo. Vari kutsika-tsika Nyaya yacho yekungotsika-tsika zvokuti ndakasvika pakufona kuHarare anti-corruption nekuhomicide kuHarare ndichivafonera ndichivazivisa kuti ndo zvirikuitika kunoku, mukoma wangu kaurayiwa but nyaya iyi haisi kufamba nemazvo. Ndafona kudaro ivo vakanga vakundinzvenga mapurisa vachinohwanda. Asi pandakafona kudepartment re-anti-corruption vachifonazve vachinditaurira kuti pakwadzanai Shamva pane 500 meters away from the booster. Saka zvichireva kuti munhu ari papolice station mupurisa uyu. Saka nini ndanzwa zvakadaro izvi ndandiwa nemumwe wangu ndichibva ndasumuka ipapo ndichibva ndatendera kuseri kuno kukantini. Ndokwandakaona mapurisa aya ari matatu vachitaura vachimenshena mazita evanhu ava. Ndichibva ndasvika ipapo bva nditi ndiani, ndichibva ndati inini ndiri NDUFU Akafa Akabaiwa nemapanga. Vanhu vamatotaura vakanzi aiwa ibva panapa iwe chimboenda kuseri tozitaura nyaya kuti tiri kumbodiscasa nyaya yacho iyoyo. Zvichireva kuti mapurisa aya anga asingade kunatsa kundizivisa kana kunditaurira chokwadi chekuti vanhu ava vakanga vachivaziva vamwe vacho. Inini saka ndakazokwanisa kunge nditakufonera anti-corruption nevakomana vehomicide kuti vazive nyaya iyi. Saka zvinhu zvikundirwadza kufa kwaita mukoma wangu nokuti ndakavatakura kuvaisa kumusana vakazara ropa miri wese. Saka kozooneka munhu akanga abatwa anonzi JB wacho akamenshena polisi iri kuda kuzama kumukavha achiti iye akanyoresa ripoti yekuti ndakangotemawo nechidhina but munhu akanga atoripo panyaya yacho iyoyo. Tinotenda. Ndonzi Abiason Longisana. Ndiri sekuru womukomana uyu, hanzvadzi yamai vake. Takazonzwa dziri nhare chete kuti ndo zvaitika kuno. Mukomana ane musha wake, ane madzimai, ane imba nevana vatatu. Toti vanhu vatoti vachengetwa. Hanga asiri munhu ari violent, munhu wanga achitogarawo musociety nevamwe zvakanaka. But zvakazongotichamisawo kuti asangana sei netsaona dzakafanana neidzi. Inini ndinoitwa Dorothy Chatambara, ndiri amai nini wake, munun'una wamai vake. Mukomana uyu anga ari munhu asingade kugara panoonetsana vanhu kana kurwiswa, nokuti aive ane hasha dzakanyanya zvokuti aisada kungogarawo pane vanhu vanonetsana. Anga ari munhu wekuti anoda kutsvaga zvokushanda, uyezve ndiye mukomana watakatarisira tese aikwanisa kutichengeta. Asi ndakazongokashambadzwa ndichingoti abaiwa nebanga. Vakomana vakabaya mwana wangu uyu havana kutangira pane mwana wangu kuno kuShamva, vanhu vakawanda
vaurayiwa kunzvimbo iyoyo yakarwiswa achiurayiwa kwafira vanhu vakawanda. Saka ndinongotiona izvozvo Mwari vanopindira, handina zvakawanda zvandingataure pamusoro pazvo. Ndinonzi Fungai Musawo, ndiri sekuru wemukomana Shamva. Mukomana uyu was not a drunkard, asingaputi, angasiri violence, aizvitsvakira ega mari, aishanda, angasina kana musindo nevanhu. Zvakangotishamiswa takatozonzwa kuti munhu akusisina abayiwa nebanga. Asi tikuona process acho, takaenda kupolisi, munhu akabaya wacho angaripo akaparticipata akasungwa, but zvatiri kupiwa kupolisi zvacho, even a police officer ari kuita nyaya yacho, zvimwe zvaakadzotaura zvakangotibata kuti munhu watakasunga uyu haasiri akabaya. Saka tichaziva kuti the justice will prevail kana zvadai, nekuti hatichaziva kuti kupolisi kwane court kana takuni, nekuti munhu akabaya munhu vatizoti ndevanani, asi mufi akataura pamazita akataura asati apara. Saka tichiziva kuti tichaenda uye zuva ratapiwa remusi wa16 rekunzi tiite postmortem is too long. Neekonomi yatiri izvezvi hatikwanisi kuti tisurvive kuti tikangomirira 16, nekuti panotiremei upenyu kutiremera tese. Saka tichikumbira kuti dai hurumende kuvanhu vemabhemba vari kubaya vanhu izvokaenda, justice system yedu haisi kubata basa, nekuti ukaona 2 days munhu adzoka. The next thing vanhu ivava vakaita izvozvi vamwe vacho vari pabhero, but vapara imwe futi mhosva, izvo havasi kuwanika. Hatiziva kuti polisi iri kushanda here, bozi hatichanyatsoona, bozi hatichaziva kuti chii chiri kuitika. Takutotyira upenyu hwedu, the community at large haisi kufara. Saka tachikumbirawo kuti dai hurumende yambopindirawo kune vanhu vakadai, vapiwe punishable offense yokuti mutongo wakareba, kuti tikwanise kuti maybe the deterrent sentence inogona to be offenders vanotyawo kupara mhosva dzakadai, nekuti hatichazwisisa. Every year panongobayiwa munhu monzi hafa, but unotoona vanhu vachienda vachifamba mucommunity. Hatichaziva kuti the justice system is it fair kana kuti hamene zviri kuitika, hatichanyatsoziva, nekuti zvakutotiomera sevagari vemuShamva, because every year kunongonzi kwafika, hatichaziva kuti chii chiri kuitika. Ndinotenda vaengineer Shamva nechirongwa chamauya nacho. Maita zvakanaka makwanisa kusvika mukati menzvimbo ino kuti mutibatsire, nekuti zviitiko izvi mudunhu reShamva ino muwadzanai muno zvaitika kwenguva yakareba, pafa vanhu vakawandisa, asi hapana kana action inoonekwa ichitorwa nemutemo. Vanhu ava vakutoisa mutemo mukati memaoko avo. Tinoda kuti tikumbire hurumende ipindire mukati mezvinhu zvakaita saizvozvizvi, nekuti zvinhu zvakadai hazvidi kuregerera. Zvikaramba zvichiitika zvinhu zvakadai so, inopedzisira yahondo chaiyo chaiyo, nekuti kune vamwe vachazorwadziwawo, vachada kuramba vachiita sei, vachiretaliate. Saka zvinhu zvakadai so, dai hurumende yapindira nekukasika, zvibva zvaparadzwa, zvirege kuwanika, mutemo ngaushande. Tione vanhu maculprits ari kuita basa iri achitongwa, justice inyatsokuoneka. Tikumbira chikumbiro chatinacho vanhu vari muno muwadzanai muno, tinoda kusununguka sekusununguka kwakaita wadzanai kare. Chikumbiro chatinacho dai matikwanisa kutiitirawo kuti social media zvipinde musocial media, zvichida tingakwanise kuwana vanotisunungura mudambudziko rekubayiwa nemapanga muwadzanai. Takumbira kuti izvi zvive zvekutanga nekupedzisira, ngazvipere zvinhu izvi. Ndatenda muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga mazvinzwira vese vachitaura zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza. Kazhinji kushayikirwa nemunhu anenge asina kurwara, zvinhu zvinonetsa kutambira. Nevasiyiwa vacho
zvinorwadza zvikuru. Tinongoti aiwa Mwari akuwanirei nyasha. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai musi nenguva, ndichipa kutenda kuna akabata mushina wedu Praise Zingwena kuti aiwa mwanasikana basa rashandwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.